Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatukuita zvekare pano paHadzerare 263 panopanda kuzivisai manews updates ezvo zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe or turn on that notification bell. Muri yeZimbabwe first update yandinayo update iyo yekombi yakaita accident kuguta reGweru. Ndichakusiyai muchiona video, yapedza kuona video zvazvinofika comment section maererano nethis update. Ndanyore mucomment section kuti rest in peace, takashayikirwa nevana ivo vanosvika 7 muchiitiko ichichi, ndo vakafa mubudirwa zviri kuita izvezvi. Ndatinzwe zvizivi. Tatsoka zvakare amane shamwari ve98.4 FM Midlands kubva nenguva dzatu masikati kusvika idzo zvino nguva dzakunorerekera kuma 5 tichiri panzvimbo yayatikira tsaona yaburutsa vazhinji kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana. Taona vepublic service vari pano, vekuministry of primary secondary education vari pano, makanzura eguta reGweru vari pano, taona zvakare kunyange nameya veguta reGweru vari pano, nemapazi akasiyana siyana vaburuka mahofisi avo vachiuya pachiitiko chasuwisa vazhinji chaitika kunzvimbo yeSenga area 2 pamashops apo paita tsaona yemoto, asi moto kwezvegondoguno kwabatira motokari yanga ine vana vadiki. Vana vari kufungidzirwa kuti vava vari kubva paECDB grade 1 negrade 2. Tina vamwe vatakurukura navo, regai tinzwe vachitaura. Inditota kuno ndoshanda pano paSenga mashops. Zvatika taona mota yadi yautanga kungopfuta yega handi sabata mhanyawo unobatsira vana vaya takwanisa kuburitsa 2 vana noti moto wangu achibva nekuna drive samungozivawo vana kuda vanga vakagarisawo kana mheni kuda safe yeni kana ani backseat kana chimwe chaitika bhuti raramba kuvhurika takuri bhuti ravhurika vana pasina afiramo but zvorwadzawo vana vakutsva nemoto yese hamheni vanonzi vanga anowafa wacho nani. Saka parescue vana vabatsirika nekukasirika here pakuuya kwevanokwanisa kubatsira? Vanga vari padhuze vabatsirika, asi kuti moto wakinani wanga wachifamba nefasta hapana anga kukana haunga wachifambisa muno noti kati kana 30 seconds wanga wadosadza mota yese, asi bhuti hanoramba kuti sozama kutema chaiko moto wakinani wanga wadosvika vatsva takatarisa vana shavatodini kunzi mutombo wakonzeresa nei? Zvakonzeresa izvozvo zvakonzeresa ungatozika nemuchairi ndi anga anyatsoziva kuti moto wakonzerwa nei. Seguta reGweru tiri kurwadzikana, tiri kushushikana, ndingati tabayiwa panyama neti. Tine vana vatarasikirwa navo pano paSenga vanga vachibva paMatongo primary school. Tinoshaya kuti chii chaitika pakombi iyoyi. Vakomana vedu ve5 brigade nevamwe vezveutano hurumende vari kubatsirana kuburitsa mabhodhisi kubva mukombi yacho. Paonekwa mabhodhisi 7, hatizi kuti ndiwo here kana pachawanikwa rimwe bhodhi zvakare, but pane mabhodhi 7 evana awanikwa. Tiri kurwadzikana zvikuru, hatina kana mashoko seguta. Ndinonzi Superintendent Gete Rosemary, ndakamirira mutungamiriri weGweru Urban District. Motikari yanga yakatakura vana namba hatisati tava nayo kuti vangani, vakwanisa kubatsirwa 18, vana vatsakatika 7. Chakonzeresa moto uyu hachichazikamwa, nyaya iri kuferefetwa. Tinotenda. Tiri pano paita nhamo yekombi yanga yakatakura vana vezvikoro zvinogona kusvika 4, ivo vachitarisirwa kuti vanga vari kuma-24. Right. Tinonzwa kuti tarasikirwa neupenyu panapa. Ndezvipi sevanhu vari kushanda nezvedzidzo zvamungada kutaura kana zvamungada kuti zviitwe kuti tisava netsaona dzakadai mukurarama? Munowana kuti kombi yanga yakatakura vana ikombi isina anonyatsoziva kuti yakanaka zvakadii. Nokudaro zvinhu zvakaita saizvozvo ndo zvinenge zvichizoita kuti kombi dzimwe dzinenge dzisina kodzero dzowanikwa dzichitakura vana. Munowana kuti mukombi umomo makaisiwa jerrycan ranga ichitaurwa kuti ringagona kunge rine 10 liters of petrol, inova iyo inozonge yazoita aggregate burning yazoita mukati. Saka nokudaro tiri kuti aiwa
we need to look at the policy yetransportation yavana as part of their welfare, tichiona kuti zvikoro zvinotakurisa vana kana kuti vabereki vanotakurisa vana nemotokari dzinokwanisika dzokodzera. Tichinda mberi ndofunga zvinenge zvakatokosha kuti dai chikoro choga choga chava netransport means yacho yokutakura vana vacho. Sokunzwa kutaura kurikuitwa naSuperintendent Gete vanova acting officer commanding Gweru district muno muguta reGweru, ndo zvatasangana nazvo hama neshamwari. Ndini mutapi wenyu wenhau pa98.4 FM Midlands, Elias Maginya. The choice for Midlands 98.4 FM. Turn it up. Last update iyo yemwana mukomana asiri kuwanikwa akashayika muri Zimbabwe. Ma-updates evana vari kungotsakatika awanda muno munyika yedu yeZimbabwe. Zvakuda kuti tichengetedze vana nepese patinogona napo, tione kuti vana vedu vari safe nguva dzese, nekuti ma-updates aya awanda muno munyika yedu yeZimbabwe, ndiwo ma-updates awanda. Ndichakusiyai muchiona video, yapedza kuona video tozvonofika comment section. Muri Zimbabwe ndatichengetedzei vana. Ndichadzoka neupdate yemwana mucheche achekwa makumbo akasiwa akandwa pamba pevamwe amai, nyaya iyi yaitika kuchitungwiza. Much love. Mashamara iko warongota ndangarirerudza sinda unongera kunge black here kunge blue bosina ndiri kure. Vako vanonedza vanoya panapo vachibvunza kuti unotofona una kuya panapo kuti KFC asina kuti sei asina kuya kuchikoro zvikanzi mama kuchikoro kuenda mapoto kuri kubikwa nhasi akuna nije kuti ndiende kupi ndiende kuchikoro. Ndoti alright kana wacha hosikuenda chibitsa maplates panze kuti sei usuke pambere pane pamapaitika nhama ndonobata maoko ipapo ndizoka ndichirara zvikanzi alright vatobisa dishi rake maplates panze. Ini vandapedza kudya ndakuti ndichiendawo ndakumutarisa kuti asuka maplates here ndaona panze pasina munhu. Pandakabva ndatobvunzawo manext wangu kuti nemambonawo KV here vanesokati atinaumbeta sei atina kumuona. Ndobva ndatosuka maplates endi ndakatozomasuka maplates aya ndapedza ndatoti kuna amai panext apa chande tinobata maoko. Pamwe pandinobva unobata maoko iye anenge auya anenge atsvaira pai anenge atsvairawo mumasikoronderari. Saka vanhu rongota ndisoti basikoro ndirari hapana ari kuziva kuti basikoro ndirani. Ko idzo shamwari dzacho dzaanga kutamba nadzo? Shamwari dzake ini shamwari dzake dzandinotongonazoziva kuti